Sebaso chimgwindini Gindira na washimafusa. Washimafusa rapera. Muti ndinokubura kuti rachibari pamberi pedara mambo acherewa naMwari zvichataura sezvichuka muzimubva ndinokubura pamberi pedara ramambo acherewa kuti zvese zvamuchataura zvichava zvichikwadi zvinoreve kukura taura chokwadi zita ndiani zivasi zvingoni sabhuku wenyu mambo kana admin zvichizvichirei vachimafusa vakasungisa sei vaziso chimugwindiri vachiti sei makanoyamika nhumbi panomwa vanhu mvura havana kuuya kudare vachimafusa nhasi musungwa akamborobva kuti kudare musi wa8 June kese kekanzi ngaidzoke musi wa15 vamafusa vanga varipo asi nhasi havapo uye musungwa wauya wai makasina kuya kudare nezuva ramakadaidzo kudare ndakaenda asi kuti ivo vanga vasipa wanga ikaenda kuno ari kutaura ndikuno mupurisa akauya kuzotaura shoko kwakabva kwaitika nhamo ndikuenda kunhamo plus mupurisa haana kunge andisainisa usanganisi handiti makamuona zvinhu ndakamuona akakuudza kuti vakangotaura kuti hanzi makasungisa kwavachifichirei mupurisa wacho ndo achikwapa soradema amai avari kuti hauna kundisainisa asi wakandiudza kutaura kuti munhu ari mudare mwangu ndivakatotuma mwana vakatotora bhilomupa ndivakatoverenga ndatikana mapedza kuverenga mosaini vaida kunditorera samanisi sokutorerawo kwavakaita kumafusa kuti vasare nako kunatikana maramba kusainanisa mazira kuti paindise munhu anozomukadzorera futi chinonakidza pazvinhu zvose kusaina kana kusasaina chinonakidza pazvinhu zvose ndechekuti makaita stapo makamuona muri kuzvipupura saka zvakadaro mune find yamunofanirwa kubvisa mbudzi 3 inotengwa nema $25 $75 mukanonoka kubhadhara mari mushure menguva yamauto dare rinotuma zvikonzi zvinoita kuti mubhadhare kuti muzive kuti chii chinonzi mutemo kana masungwa hamuti changa taenda kunhamo kusungwa kureva kutorerwa kodzero dzako kunze havisina kwauchaenda karepo kunze kwekuti manegotiata nedare riri kukutonga $75 isainira pamusoro iyi tokumbira kutaura ipapo pataura mupurisa achida kundisungirira nemhosva mupurisa iyi akatouya akatsanangura nyaya yekuti hanzi kudiwa kwamambo Chirera ndobva ndati hapana kudii hapana kushata saka ivo vakabva vati nyaya yenyu takaiwa inhau yechimiti asi kuti nyaya yenyu kuti ifambe vanga vatonditi ndipei nyango $20 ndidii nditaure ndinochinja nyaya yenyu ndobva ndamutsanangurira ndikati zvino iyi nyaya yechimeti iyi ini ndakadi ndakanowacha hongu chimeti asi baba ava ndobva ndavatsanangurira mafambiro akaita chimeti chiya baba vaye ndakangozova vachiti kwanzi chimeti chakandwa sorry saka tsanangudzo dzakanaka but as far as the order yamambo yapiwa according nekusauya kwenyu nedefault yenyu hazvisina chakubasira because ndo zvamungadai makataura pafirst day defender default yenyu saka kunozvitaura nyume default yavaipo yashayisa anofumisana zvokuti ndinoda kutaura point yamupurisa chinangwa chake changa ainacho ini ndinotori nenyaya inotoripo pana baba ivavo vakazoya kuzondisungisa vachitoti inini ndiuye ndimhan'are nyaya ishi yababa vai
iyi yechimeti idi ipere vanoibvarura iyi yababa vantu uye nayo kuno kuti inyaya inotori kuti yandakada kudzaita vana ndikuedza kuti matava default so far saka vapa default zvonafana kutaura musi wamakadaizwa kekutanga nomama muna advantage yekutanga izvi kichonga kutaura nasina because chakwaplay pamwe idefault then toenda mberi nenyaya yendozi kuti afamba sei musi wekutanga ndina kunge ndapiwa mukana wekutaura kutaura mavasi ndozvandiri kuti inini musi wacho makangotaura nawo yemacost chete handina kunge ndanzitsanangura yemafambiro akaita chii akaita nyaya nemasvikiro akaita chii mupurisa. Amai vangu chinonakidza makaona mupurisa akakutuya kudai ndakubvunzai mukati chokwadi mupurisa haana kundisainisa asi kumuona akauya. Number 2 mukati hai ndakazoenda hangu kuru saka mune default. Inimi zvenyu zviri pachena zvemupurisa nyange mukataura anokwanisa kuzviramba nekuti hamuna kumupa $20 izvozvo ngazvisipere. Handizivi pamuri kutaura kuti mune nyaya yanga ichiuya mundani. Nyaya iripo panhau iyo yacho yakuzochinjwa navamupurisa. Inini meti hongu zveshuwa ndakawacha kuchibhorani kuno kungowachigwa nemunhu wese ndawacha kudaro kubva ndasenga hembe dzangu. Meti inorema ndiye mubedroom carpet haisi net icarpet yekutsikirira. Ndanika carpet yandobva ndaenda kumba ndobva ndazotuma vafana sarovera ndobva ndati achinde motora carpet yakupi kuchibhorani vafana vai vakabva vaishaya maifamba okuzvitsanangudza musi wamasungu hatina kupiwa mukana wekuzvitsanangura vakangoti saka iko zvino endai kumba mobhadhara $75 iri yedefault. Mukasabhadhara tiri kutuma mapurisa kuzokutungirai. Imini nyaya yenyu ndeyekuti makawachira panomwa vanhu ende munozviziva here kuti basa ndo basa rasabhuku kuchengetedza mvura dzevanhu, kuchengetedza waya dzehurumende, kuchengetedza zviyera zvenzvimbo. Ipapo ndopapupura kuti hongu ibasa remasabhuku asi kuti sabhuku ava mambo nichida kutaura pamberi pedare baba ava vakandivinga kumunda sabhuku ivava ini murume wangu haapo ave ne1 year 1 month asi paregion vandivinga kumunda baba ndobva vandinyenga ndobva ndavati nyaya yenyu yamataura iyi ndikunoridza chii vamwene vangu nemurume saka baba ava inini kuona kwangu ka inhau yekuda kugadzira nyaya nekuti senyaya iri kutozikamwa mukati memusha murume ari kutoiziva nyaya yekuti baba vakadi vakandinyenga saka ini ndakabva ndamuudza kuti nyaya iyi tiri kutoya chidi tichigarira pasi izvo chero vamwene vangu vakafonegwa vanoda ipupura panowachira munhu wese pachibhorani chero vamwe vemuraini vavo vanotopupura vanotori muno mudare panotongowachigwa nemunhu wese achingonika achisiya chero akaenda kupi. Saka baba ava inini tiri kutoona sekutoti inhau yavakadondikremera ikuda kuzama kuvhara nyaya yavo iri kutosikama mukati memusha. Kana musina kuimhanhara kana makaimhanhara izvo zvava kwamuri asi kunyengewa munhu wese unenyengewa kunyengwa hongu inini yani ungarekedze mukadzi wakadai asingomuona asinda murume wake nenyenga kana imimi manonoka kutaura akunyengiwa hazvisina basa. Inini chakapa kuti ndinyarare murume ndakamuzivisa vesina vamwena vari kutoiziva murume akati chimbomira sezvo ndichigadzira kuti ndiuye kuti uinde kwamambo unomhan'ara ini ndisipo hazvigoni kumhan'ara kutui mambo sabhuku wenyu wakandinyenga akati unendida kana achida ngaauya ende mambo matauro enyu amavanga akakanzwa kwanyukunyuku yenyaya yakuti yamuka mushure munonge vaona samanitira mambo kuti mambo wakusita samanisi saka nyaya yangu yekunyengo yavana kuda makauyaku makutaura nyaya yekunyengo manje mwana kuti mavane mhosva haisiriyo nyaya chero iye mupurisa ndakatomunyoresa samanisiwa ndichitoti inini ndikutosiya ndalonjawo nyaya yangu kuno chero vamwene vangu vakatosvika pamupurisa vakatotaura chokwadi kuti zveshuwa baba ava inhau yekukremera muroora wangu nekuti murume wake hahapo
hatiziviwo kuti imimi madzimambo kana kuripo kuti munhu akaendisa bhuku kana kuti mupurisa womunzvimbo ingava mhosva here kuti murume achaendi koshava mukadzi osara ohla kugara pamba pake nengare yekuti kune vanozviti tinokutangira kunomhangara kumutemo. Dambudziko renyu hamunzwisisi. Iroro ndo dambudziko iroro mune purofayino. Yangu mukateerera nyaya yenyu yakanaka zvikuru. 1. Maripisiwa nengari yekusauya kudaro. Kudarika. Teererai. Tikati ko hamuna kuya kudari nei. Mukati ini handina kuuya. 1. Mupurisa kumuona ndakamuona. Asi samanisi rake handina kusaina. Havana kundisvitsa. Mirai. Kana muri mudare munonzi shut up. Munoda kupedzera nguva dare. Makatomuona akakuudzai kuti amai muri kudiwa kudare. Zvinova neumpo kwamukutotaura imini pachenyu. Imwimwi iye akatokuudzai kuti nyaya yenyu ndainzwisa asi kana mune $20 tinokwanisa kuivhara. Mukati handikupi kudare kwacho mukasauya. Kana $20 nyaya yenyu tinoifambisa kwakutokakavadzana angatona kuti mai ava havani kusaina 1, 2 havana chauri mbotei kuvhuma. Saka ndikangomutiti akatipa $20 ndosiyana kuti angana kuti mimuradi zvakaonekana mune mupurisa kuti amai avarada saka kukwenda hakuna ngavanipe $20 ndosiyana nazvo. Saka ndinokuda kwakuti mimi makaboikota ikoko default. Saka $75 ndekusauya kudare. Asi yefind. Asi inyaya yekuti mai wachirire chiipa chibhorani haisati yatongwa. Inototongwa pamberi. Kana imwe mune zvamakaitiwa nemunhu uyu ndopamuri kuzoya manje mopa umbowo kuti baba hongu ndakatadza kusauya kudare. Asi nyaya iripo apa yandiri kusungisiwa nababa ndeiyi. Chekutanga manifanirwa kutozvita hambo nekusauya kudare. Mozokumbira penalty yekuti ndokumbira kukutsanangurirai baba. Izvi zvinhu izvi kunenge kumakana. Ndakambonyengwa nemunhu uyu nyakundisungisa pano ndikamuramba. Saka ndikutofunga kuti kumakana handina mhosva yandakapara yava nyaya. Iyo zvitopura kuti aunyenga iye aripo munhu aunyenga ipana pano. 6 July dzokai kudare. Pamusoro ndachida kutaura ipapo pemupurisa. Mupurisa dai kuriko kuti anyatsotaura chokwadi nekuti nyaya iyi haana kumbondisunga ndiri ndega. Ndakatoti hazviti kuti mundisunge ndega ega ndinotora vamwene. Vaitoripowo vamwene zvekuti vakandiburitsira bhilo kana kuti kudika. Yangori nyaya yekungoda kungotiwo nekuti ndakatovabvunza ndikati mupurisa makamuona here yambwe? Ndikupupura kuti hongu. Chinonzi kusungiwa mai hakusungiswa simba. Shoko 1 mamuziva chete kuti uyu mupurisa. Rakakwana. Kusungwa kana kusaina hakuna basa because munokwanisa kuramba kusaina ndoenda pana sabu. Kuenda pana sabu kuitira witness. Manje muri kutomwitinisira kuti chokwadi kusvika wakasvika. Vakasvika zvisho tikaenda kuna vamwene havanambozvitaura zvekusaina. Kwakabva kwaitika nhamo tikaenda kuna saka ndo nyaya yakangoitika. Manzwiswa 6 July chikonzero munokwidza ine anofanirwa kunge akamira kuse mumhan'ara hapo. Saka musi wa 6 July kana akasauya dare rinenge rine decision. Saka munofanirwa kudzoka musi wa 6 July. Pamusoro inini kutaura chokwadi. Musi wa 6 July izvezvi ini nangu murume wangu iye haapa nditi zvanga asipo kudai so anga ane madays angaifanirwa kuti anditi ndiuye. Saka apa pakauya kuri kutomira kutoti nyaya idi itaugwe ipere. Saka handiziviwo kuti mungadare ari kundiwineni ndaye nyumba wenyu dare ari kundiwineni asi musazochema nekuchema kukuru because pfungwa dzenyu hadzibvisisi. Tadziona pfungwa dzenyu. Imwimwi dzidzai musi wa 6 dzokai kudare.
Uinda kana kusainda atidei asipedza nyaya asi atikundi inenge ndizvozvo ndiri kuzviziva hangu mambo kuti kuti imimi munofanirwa kuteerera one word muri kuramba muchikakavadza zvinhu zviri pachena zvamuri kungoudzwa tikunamata iri yapera mai kumbirai tinzwe ndanichikumbirwa hangu mambo kuti kana kuri kwokuti nokuti madays acho kuzvishuka tiketi rakatotengwa saka ndanichikumbirawo kana mune mamwewo matongera mogutonga chero hangu ingotongwa chero ivo vacho vasipo vacho usai mare default ndokuti itongwe nyaya sezvendirazivasikana kudzinhatu default yakayoti nefodo